6 Prita Chimwe kufurirwa akana kuti ndiko kushandiswa here baby timu remabara tariza ina kana wafunga kuenda mai mwana zvacho sei enda zvacho sei peken kusa tonditaka waenda kana wafunga kuenda baby enda zvacho sei enda zvacho sei peken kusa tonditaka waenda ndinotosaka na chandinda kutadzira on fan kauna ndipopotera ndinotoshaya kuti shabiyere akana kuti ndiko kufurirwa here unanditi good night at 6:30 usingade kutaura neni uzodzima data rako at 11:30 uchichata zvakona nabhega ndinondonda mai mwana zvacho sei enda zvacho sei peken kusa tonditaka waenda kana wafunga kuenda baby enda zvacho sei enda zvacho sei peken kusa tonditaka waenda takatombona bvunza kuna tete akuti zviri feya here mukati kwete panyaya dzake idzi ndaita mutete ndingatozoguma ndatopinda mujere yose yauri kuita yekugara uchindichita manje pandichakusiya ndipo pauchapepuka ndakupenya kungezu ndatochinja mukaka ndipo pauchandimaka bati zvisisashande wefunge kuenda mai mwana zvacho sei enda zvacho sei peken kusa tonditaka waenda kana wafunga kuenda baby enda zvacho sei enda zvacho sei peken kusa tonditaka waenda ndinotoshaya na chandina kutadzira on fan kauna ndipopotera ndinotoshaya kuti shabiyere akana kuti ndiko kufurirwa here unanditi good night at 6:30 usingade kutaura neni uzodzima data rako at 11:30 uchichata zvakona nabhega ndinondonda mai mwana zvacho sei enda zvacho sei peken kusa tonditaka waenda kana wafunga kuenda baby enda zvacho sei enda zvacho sei peken kusa tonditaka waenda takatombona bvunza kuna tete akuti zviri feya here mukati kwete panyaya dzake idzi ndaita mutete ndingatozoguma ndatopinda mujere yo Dr. K's Leoras DJ Young T tell them art it's an art your boss Simbu at Miratim